Thank you very much. Over to you, Mono Mugundi. Maito Basa. Magadi, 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 Magadiko. Yeah, surrounded by Prophet Mono. The Prophet Dwani Marimazano. Yeah, surrounded by Clive Mono Mukundu, re-musician, re-producer. Chatafandera Nasmuti Tungo Kuru Zirana, especially Baberi Kawaripanapa. Nekukosha kwakaita basare music, nekukosha kwakaita basare ma arts, ma sports. Nekuti kuziva kwedu tichikura takangodzidziswa navabereki kunzi mabhuku chete ndopane future. Mabhuku chete zvimwe zvese hazvina basa ndezveurombe. Ende hamuchati tese tikuziva kuti mazuva ano kwane inflation yeeducation. Vanhu vane magraduates ndovari kutotengesa madomasi murodzi, vanhu vane magraduates ndovari kushanda pamatimu masupermarket. Vanhu vemagraduate ndo varikuswera vakagara pamabridge. Asi dai vanhu vese ivavo zvipo zvavo zvavasina kutarisirwa pasi kuti vari kunoku vangadai ari samwe. Ini ndichikura panapa magitare, pandakatanga magitare yakaita hondo kumba, vabereki vangu vasingadi kunzwa ndichiita zvemagitare, ndikarohwa akasingaperi. I remember even bhebhe rangu randikaroora chairo, hama dzangu chazi dzakatoenda kwairo vakamuti adai vatsvaga mukomana ari nani. Nokuti mwana wedu ndewemagitare, vanhu vemagitare havaroore. Vanhu vemagitare havaroore, vanongofamba vachidhakwa vachingomitisa. Asi it was my mission kuti ndiprove kuvabereki kuti munhu unokwanisa kuita munhu wemagitare, wanatsoroora woita baba kwavo. Right now ndakaroora mukadzi wani, vana ndine vana 2, handina kana wani musango. And ndikutorarama life iri straight forward, zvinotonzi mirirai baba vasati vauya. Saka magitare harisi basa reurombe sezvaitwa kare. Of course tinoziva kuti ichokwadi kuti kune vekumashure vakasvikisa zisa remagitare. Wataiziva vaya vaingodhakwa vachingofamba, but zvinhu zvachinja. Magitare ratova basa rekuti ini pandiri panapa handina basa randakambobvira ndapinda nekuti unoita good morning say, ndaingoridza magitare up to ndichingoridza magitare. Saka advice yandinopa kune miyo yechidiki, musanyepere kunzi magitare ndeye anoda mbanje kuti unatsoridze mushe mushe, muchaonawo mari kuridza panapapo. Mii vangu vachitamba vanapama, hapana kana wana akaputa mbanje ipapo, hapana kana wana akadhakwa, unokwanisa kutozviita uri sopa. Ende kuvabereki ndoda kukurudzira kuti izvo chakakosha ndechekuidentifya chipo chemwana achiri mudiki. Maidentifya chipo chemwana mochimubatsira manje kumutsvagira ruzivo kurisecha kuti mikana iripo inoenderana nechipo chake ndeipi, kwete kumurambidza kuti anozvemagitare aiwa, zvemasports aiwa. Kwakuchitsvaga mukana bhozi kana zviri zvemagitare mwana akagonaka, mukaona kuti ane chipo chemagitare, musamurambidze magitare uyezve musamurambidze chikoro, ngazvibhalanse. Kwete kuzoti kana vaine aino kuti pana pane music department, kwete kuzoti ano hausi kuenda kunodzidzira marimbaro, enda kuma extra lessons chete. Zvazvekare zvaitwa kare zvaya, nokuti system yekare yanga yakagadzirwa kunzi vanhu vatema munongodzidza metsi, mongodzidza chirungu, maiyasikushandira isusu varungu, kwete kuti muzvimirire mega. Ndosaka maiona kuti zvikoro zvemagroup eschools ndokwaidzidziswa music chaiyo chaiyo, ndokwaidzidziswa masports, ndokwaidzidziswa nacricket, nokuti vaidzidziswa self-sufficiency. Zvedu zvavanhu vatema nyangonzi mabhuku mabhuku, mogona metsi maiyasikushandira varungu, mogona chirungu maiyasikushandira varungu, mogona accounts maiyasikushandira varungu. Saka chandoda kukurudzira vabereki, musarambidze vana kuita music, musarambidze vana kuita masports, musarambidze vana kuita anything chamune maona art, zvese zvine chekuita nechipo chiri mumunhu. Regedzai vana vaite, muvakurudzira, motsvaga maadvantages ari mazviri. Right now kune vanhu vazhinji vamwe vakuita varikudzidzisa music maschools, vamwe varikudzidzisa music maprivate lessons, varikutorera malive dzakatopikiti, vasiri kushandisa metsi. Zvoti panapa ndotoshandisa ndairoerwa metsi kuchikoro chii. Saka ndichipedzisira ndangoti kuna vabereki vari panapa makorokoto, imimi ndinoziva kuti hamusi kuramidza vana venyu kuya kusikoita music, ndachitaura natiche wenyu music panapa. Asi kune vamwe vashomashoma zvavo vachiri kurambidza vana kuti hano chimbonoita maextra lessons. Saka ndangokurudzira vabereki kuti musarambidze vana maarts, zvipo zvinotoone future. Tatenda. Thank you very much.